Gore ra2023 rava kunopera. Tiri kuda kukutendai imi vatsigiri veDestiny TV. Rutsigiro rwenyu runotipa manyemwe. Tinokutendai nenguva yamunotora kucomment section kwamunenge muchitaura nesu. Uyewo pamunobaya like, nyaya dzatinenge tichikupai dzinobva dzaenderera mberi. Mu2024 ngatirambei tichifamba tese. Zita rangu ndinoitwa Stella Muusha, uye mufaro wangu kuti gore rakunopera tese tiri panapa semhuri yeDestiny TV. PaDestiny TV tinofamba, tichinotsvaga nyaya, tinokuigirai zviri kuitika muchirongwa cheThe Village. Dzizhinji nyaya dzatinouya nadzo, dzimwe dzacho dzinotsemura moyo. Takambokuigirai nyaya yaamai vakarova mwana nekuti akanga atora upfu akabikisa maumbwe. Patati mwana atofa. Vanhu vari kuti muti wachikoti ngati mwana atofa mira muone. Vachiedza kudzingirira vana vavo vakabata matombo kushambu kudindi vachitenderera nawo patownship apa. Ininika handina kuziva kuti ndichasvika papoint. Asi havana kuratidza. Vakangora pari kuindi. Vakangoda. Baba vekudomboshava vakarova mwana akashayika. Akauya nemotikari achinzi atakure mwana kuenda kuchipatara, ndiye akazotaura next door yacho kuti mwana wangu tiri kunzi nditakure. Akafa, afa. Ningina wangu ari kudanana nemwana wokurowa. Aitonzi mwana ari kutovharirwa. Taimbowanikwa tichigara papo takazorora zvedu. Baba vakarova mwana vakamanikidza madzimai avo mana kuti vadye sadza vakatarisa chituna. Nyaya dzinorwadza. Saka ndofunga ndakatsamwa zvakanyanya ndanzwa kudaro kuti mwana aurayiwa nababa wake. Padeningi pacho pakafira mwana ndopakajirwa sadza. Once abhana munhu asiri kuita sei asiri kudya sadza, munhu sengaadye sadza semajira ante sei ante mazuva ese zvino takadye sadza noti dai tisambodye sadza tatongorowawo. Ungaona munhu anotatsika iye kurova mwana akachiranga achifa kana naiyewo futi ngafe. Mhirizhonga muZimbabwe, mhirizhonga yemudzimba yakatitorera vadikani vakawanda. Taikuigirai nyaya dzevamwe vaiurayana. Murudo umate takapinda nevanhu vedu ava, takapinda nemwoyo wese. Uye murume anorova mukadzi ngaanyazotongwa mukotongo unotorwadza, mudzimai afanira kurohwa, mukadzi afanira kurohwa. Maruto akavicheka, maruto akachekwa nemesa. Takaendazve tikakuigirai imwe yababa vakauraya mukadzi wavo nedemo. Ivo vakanozviwisira mumugwagwa vakatsikwa nemotikari. Mufoni momo mamine mameseji ekuti even medemu vakaatenda vepaconzession vakakatyamarara nawo. Amai guru, nyaya iripo ndiyo imuning'ina wenyu achatusangana neni kana pabonde. Mwana akazopepuka anzi naiye ndakapepuka ndichinzwa mai vachida kuchemera kure zvezvi. Kumarondera mukomana akauraya mukadzi waaifambidzana naye. Tangopazwa takanotisa kuti Sharon ane banga mugotsi. Shamwari yacho ndakati nemwana wangu ndikatenda mese munovataurira mano vayavhuromba vaburitse munhu wavo. Inini I lost my teeth and sisina mazino just because of gender. Kumufa kwose chikomba chakauraya mwana wemukadzi waaifambidzana naye. Isikupana kurubura we. Ndichinzwa kunzi vana vari tasa, ndakangofonelwa kunzi vana vari tasa andili namano. Tonzwa kurwadziwa kubatikana nemwana uyo aenda uyo. Ndikurwadziwa zvekurwadziwa zvinji. Zvinonakidza here zvakadai so. Mwana ari kuchikoro akutarisira upenyu hwake. Pamwe akataura muchikoro kuti when I grow up I want to be a lawyer. I want to be a policeman. I want to be what? Munhu wayo muchakade banga kudai. Munonzwa zvichiita sei? Munonzwa zvichirwadza sei? Kachingidzira ropa maoko kudai ratozara maoko. China yandine zvinonzi baba chikomba chamai vangu chiri kundicheka nebanga. Baba wacho wakashaya. Ende ndonzira yavakaenda nayo yoyo. Ndosemu yangoenda nemwana wacho. Tinongoramba tichiuya tichiti mhirizhonga haina zvainobatsira. Kune avo vakarasikirwa nevadiwa wavo, tinoti Mwari vakunyaradzei. Kune avo vasingakwanise kudzora ruoko, inguva yekuti tidzidze kuti chibhakera hachina zvachinovaka.
ngatidzidzei kutaurirana. Tine nyaya inosuwisa zvakare yemwana wechidiki grade 7 akatora upenyu hwake. Akazvisungirira akaisa tambo yake panga akaisa tambo yake. Iwo wacho paakazvisungirira patakapinda anga akati kumbedha uku wardrobe, but pamubhedha papa pakangowaridzwa zvakanaka. Hapana kuratidza kuti mwana ambotambudzikawo achizama kudi kurwisa. Ndotarisa mudenga ndoona tambo irimo. Ndakangobuda mumba imomo ndikati maitiridha zvikanzi mama. Ndikati yaundionera mashora ndiitira nesumuni. Vabereki vacho ndakatatumidzira mameseji. Nditori mutoilet pachemba mutoilet vese maclosest relatives angu ndakatumidzira meseji. Nditori muchemba ndichichaya. Dzimwe dzenyaya dzatairamba tichikuidzirai inyaya dzekutorwa kwezviri kuita zvinodhaka. Umo matakaona vamwe vakutotange vakurasa njere nekuda kwezvinodhaka zvavanotora. Chakakonzera kuti iwewe utange kutora madrugs chi? It's a blessing of God. Tira kuti zvekuti tiwane zvekuti vana vari kuita vawane zvekuswera vachiita. Tinongonzwa kuti pakadai amai varowa magaro nemwana wavo. Kana ndichitenga itse mari yangu. Denda ari kuzvipinza wacho ndiani chimbomuziva kuti ndiani ari kuzvipinza. Bozi vana vedu vapera kuno. Auite mukadzi madrugs agare mukadzi. That it's a blessing, it's a one love Jamaica. Akachinja pakuba, tora mari mumba, kutengesa hembe dzake. Kuna mukadzi zvekunonzi vari kuti medzi yakatsomera. No. Vaberekiwo vakachema-chema pamusoro peavo vanotengesa zvinodhaka. Vauraya nyika. Kune vanotengesa zvinodhaka, muri kudiridza rugare rwenyu nemisodzi yevamwe vanhu. Vabereki vari kuchema pamusoro pekutengesa kwamuri kuita zvinodhaka. Iko zvino izvi upenyu hwarasika hwakawanda. Nyika yayerera ropa pamigwagwa. Vatyairi hatina chekumhanyira. Shona inototi kumhanya handi kusvika. Zviri nani kunonokako asi wasvika. Pamigwagwa ngatifambei zvakanaka. Nekuda kwekuti hapatori nguva tisina kunzwa tsaona iri kutora upenyu hwevamwe. Mwana wechidiki Ashley akarasikirwa neupenyu patsaona yemugwagwa. Mumugwagwa weHarare Drive tiri mumusha weMount Pleasant pakaperera upenyu hwemwana wechidiki Ashley Musendekwa uyo akaita tsaona arovana nemotikari huru. Tataura nevakasvika panzvimbo iyi zvichangobva kuitika. Vanogara pedyo nepakaita tsaona iyi vakati mushure mekunge vanzwa ruzha rwekuti pane zvarovana vakabva vauya vachimhanya. Vakasvikoona mwana mukomana ari mutara achiratidza kuti hakuna upenyu. Vakazokwanisa kubatsira mutyairi wemotikari hombe yakanga yaroverana naAshley. Vataura vachiti vanhu vakanga vava kusvika vachimisa motikari vaitera mashure vanoti mukomana uyu akanga ava overteka uye kuti motikari yake yaimhanya zvikuru. Vana chipo chinobva kuna Mwari, asi takakuigirai dzimwe nyaya dzeavo vaiti vabereka vakomborerwa nevana vorasa makomborero iyayo. Kuti mudzimai anotakura mwana osununguka otora mwana orasa. Vamwe vachichema kuti vane nguva vasina mbereko. Tamuona ngehura hwemombe hwakaraswa. Kwazvinyazotarisa kwaona kuti munhu akanga aine zvipfeko zvairatidza kuti ndezvekubasa kwaaisenza zvakaputira mwana. Kuti kurasa mwana kwakashata, uroyi chaihwo, umhondi. Tinongoramba tichiuya tichiti rambai muchiona Destiny TV. Tiri muri imwe chete. Pachivhiti-vhiti pari kubuda nhamba idzodzo mukaenda paWhatsApp mukangoti tikutumirei link mukwanise kujoina WhatsApp group reDestiny TV kwekuti tinokwanisa kukurukura nguva yakareba. Ngatijoinei WhatsApp yeDestiny TV tikurukure. Destiny TV yatove mhuri yakakura kune avo vanoda kushambadza zvavanoita. Mukana uripo munongotibata panhamba dziri kubuda pachivhiti-vhiti.
kuti mukwanise kutaura nesu zvinhu zvamunogadzira, zvinhu zvamunoita, mukwanise kushambadza pano paDestiny TV, iyo yava mhuri yakakura. Nyaya dzatinoita dzinoonekwa nevanhu vakawanda. Zita rangu ndinoitwa Stella Muusha. Handishande ndega, ndoda kutenda vandinoshanda navo vanenge vakabata mishina, vanozonobika nyaya idzi dzosvika kwamuri dzanyatsogadzirwa zvine hunyanzvi.